pamusoro ngengeri ukumwa nasamutenda kuti uraya vana vangu uraya vana vangu veparukusana akasangana naye akatituka. Saka patakazoya kudare panapa makatiti nyaya iyi inofanirwa kuti muende kogara pasi muchichifamba mese. Saka musi wacho mhuri yake inge iripo neni ndandiripo nemufurisa usapuku vanga aripo. Tikazoenda tikambodzoka pabasa tikazoya tikaita nyaya yacho pambo pavo apo. Saka mwana wavo akaenda kobudirwa nehanzvadzi yangu yachipiri achichitaura kuti inini iwewe uri kuswera kutenderedza nyaya iyi sei makore ese ayandiri kuda ndichitaura kuti ndiende sei kwasekutaura sekuti haazvizviziva kuti zvakafamba zvakadai. Saka nhasi kundotsikirira nyaya iyi ichipota ichidai nhasi taungana ndikutaura futi ari hanzvadzi yangu iyai kutaura vanhu vaya varipo vamwe vese varipo. Saka kauchidii iye akaibvuma kuti handina kukutaurira iva sei asi aitaurira vana kurwara kwavari kuita kwese nekufa kwavari kuita ndiye here utano aiwa makanditaurira kare. Saka ndipo tadzoka inini ndikushandira hangu kure. Saka takamboya panapa rimwe zuva gore rapera ivo havana kuuya samutemo vandadzoka zobasa. Saka zvinezvi ndaona mukana ndapiwa ofu kupera kwechita ndikati anorega tigare tapedza nyaya yangoti inyaya ine munhu akafa vakati inyaya yana baba wana baba vakafa ndinda. Saka ndiri baba saka ndiri kufunda futi inini. Saka ndadzoka yachangamira. Saka ndofa feedback yacho feedback inobva makaoneka musina mozvako ndozvomuto kuti mamune mozvo aiwa kwete ini ndandisina mhosva nekuti wakafa wakabuda akataura ega tatakazifamba ini nachangamira. Saka tikaenda takatsvaga tikaenda kumba kwavava nevanhu vese vanga varipo nevana vavo vakafamba kungani takaenda kamwe chete. Saka takaona kuti mese namutendo wacho makazivikana here pavana vacho makaenda. inini ndingati ndakagutsikana ava mapinduriro vaitoita musi wacho vairatidza kuti nyaya iyi vanga vakafamba vachitoizwa kare. Munhu ari kutonisa musha mavo zvakataura kuti zvechokani mwana wangu wakabudirwa asi wakazvise mwana wangu iwewe daidza hama dzako dziuya pamutemo. Una sisi wake unopehedheni une uri apa bani apa pachikwira majaha une umwe uri kwamutani une umwe uri kadombo. Saka zvakanzi daidzaiwo wavo wese toitigare dare pamusha pangu. Saka inini ndizvo ndakamirira kuti adaidze hama dzake tenito simudza nyaya hama dzake dzavo dzinodiwa dzii ame inangazi ndiye akanga ari kubudirwa ndekutaura kuti ndiri kuda hama dzake iyi ndizvezvazamazodiwa pakutaura kwaakaita wakati mutenda waifanira kuenda kumusha uko achitaura kuti makandiparadza ndiri kumozambique. Saka izvozvo pakuzotongwa kwedare iri rikaitwa feedback uko pakuzoti pane zvandichada kuzotaura pakuripwa munozoita pane zvandichada mazvona ndo pakazozi munodini munozodaidza hama pakuzoripwa kuti zvinhu iwo hauzokwanisa kutambira pfuma yezvinhu iyi pfuma iyai takuripa asi munotambira dare musha wese wamwaripo. Asi nyaya iyi zvatuita imi muchidaidza vanhu iwai pamutemo sekuti vagomakaita daidzai vanhu vamakazindaidziwauye then ipapo ndopamuchachitaurwa kana paine zvimwe zvinhu zvakusazowirirani nazvo then tozotangira futi papi ipapo. Yes, daidzai vanhu ivavo vaindi pamutenda sekuti vanhu vakomakaita muripo mese mukawirirana then after that zvinge zvazobuda ipapo kana mawirirani nazvo motoita kana musina kuwirirana nazvo paine zvanetsa modzoka kuno toita totsvaga ingouye kuzvizvakanaka. haisati yapera umenza vanhu vako vauye kuti zochida kutaura vachiitwa kuda chii then kana uchazoona kuti wakapfumwa mahara tochitaura zvotaura handei